mangwanani ku Sly Media huko tiri kufara nekunzwa chirongwa ichi chamukoma Ishmael, MadziBaba Ishmael. Ini nyaya yangu iri pavakadzi vari kuchemera vana vavo ava kuti ivo madzimai aya ari kuchemera vana vavo vakatoramba vakaenda kune ana mai vavo naana baba vavo vakanovaramba kuti havasisiri baba vavo naana mai vavo. Ko ivo vari kuchemera ava sei? Inda achiri kuvarwadza? Ko uyo akavabereka uyu haasi kurwadziwa here? Inga mai vake nababa wake vari kurwadziwawo wani? Ko apa iye akurwadziwa newake mwana wakatorwa nemapurisa? Haiwa, hazvigoni hazvigoni zvachose. Kana vana vake vakatotorwa ngaatosiyana nevana vake, nekuti naiye wakatosiyana kare nevabereki vake. Vana ava vakutosiyawo vabereki vavo. Imbondibvunziraiwo ipapo pane madzimai aya. This is MadziBaba TV, hakudi masivi SlyMedia TV, and sport and dream street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views. SlyMedia TV mandichinjira ang my dreams. Sly ya SlyMedia, Sly ya SlyMedia, Sly ya SlyMedia, Sly ya SlyMedia. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya SlyMedia.